I think in a democratic setup, in a free market setup, you can't put the burden on the government. The prices must find their levels in a free market. Unless you want us to introduce socialism and determine if you grow an orange, then we give it a price. But I think we are beyond that now. If you grow an orange, you can sell them at the price you want. And if another person is selling the same oranges, the one is selling his oranges cheaper will be bought, and yours, which are expensive, will not be bought. So the market will determine the price of an orange. This is where we are going. This is what we are doing. Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanka kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara uka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe taguira inyaya bolitswa na President Emmerson Mnangagwa avabuda vachi commenta on Roye government pakutetemaina ma prices ndafunga nakawanda vari kuchema nekukwidzwa kwakaitwa mutengo wezvinhu masupermarket nenyaya introduction the new structured currency mune Zimbabwe. Vakabuda vachinzi vakabvunzwa mubvunzo vachinzi administration yavo iri kutora matanho api kukontrola maprices mune Zimbabwe, kontrola kukwira kuri kuita zvinhu. President Emmerson Mnangagwa vakaemphasiza vachiti harisi basa regovernment mune Zimbabwe kuti riwanike ichidictator commodity prices free market mune Zimbabwe. Chinzi democratic and free market environment same Zimbabwe prices anodeterminwa nemasellers nepamwe chete nemaproducers. Vakabuda vachi clarify vachipa example yema-orange farmers. Vakaexplaina vachiti the different farmers ndo vanodecide maprice andaotengesa navo ma-oranges avo zvikanzi, but they should bear in mind kuti the one anotengesa at a cheaper price are likely to generate more sales nema-revenues. Vakataura ivo vachiti in a democratic and free market economy same Zimbabwe, government haikwanisi kudetermina plus haifanira kupiwa burden yekuti iwanikwe ichicontrola maprices. Chinzi instead maprices anofanira kuzvicontrola ega market forces anenge aripo mune Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Vanhu vakawanda vakabuda vachichema vachiti nguva yaRobert Mugabe zvaiti zvikakwira the president would determine maprices ezvinhu, asi the approach yaburitswa navaMnangagwa vati no, government haikwanisa kudetermina maprices evanhu. Chinzi masellers nemaproducers are the ones vanokwanisa kucontrola maprices mune Zimbabwe. Vakabuda vachitaurawo about his vision mune Zimbabwe. Vakataura ivo vachiti I think in a democratic setup, in a free market setup, you can't put the burden on government. Prices must find their levels in a free market. Unless you want us to introduce socialism and determine if grow an orange, then we give it a price. But I think we are beyond that now. If you grow your oranges, you can sell them at the price you want. And if another person is selling the same oranges, the one selling his oranges cheaper will be bought, and yours, which are expensive, will not be bought. So the market will determine the price of an orange. This is where we are going. This is what we are doing. President Emmerson Mnangagwa mune Zimbabwe. Tikati Western Wine Short munzwe the president vachitaura pamusoro penyaya iyi. Mubva matuta zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Democratic setup, in a free market setup, you can't put the burden on the government. The prices must find their levels in a free market. Unless you want us to introduce socialism and determine if you grow an orange, then we give it a price. But I think we are beyond that now. If you grow an orange, you can sell them at the price you want. And if another person is selling the same oranges,
The one is selling his oranges cheaper will be bought, and yours, which are expensive, will not be bought. So the market will determine the price of an orange. This is where we are going. This is what we are doing. Ndofunga mangozinjira mega muri Zimbabwe zvikanzi the government haisizopindira price increases but zvichangoaffecta masellers nemaproducers the one achanga achikwidza mutengo zvinhu zvake zviri likely kusatengwa than izvo zvinenge zvakachipa muri Zimbabwe. Ndofunga last week pakaintroducwa zig iyo yakawanikwa ichikonzeresa kuti mitengo yezvinhu ikwire masupermarkets. Ndofunga board note rakapiwa grace period yekuti riwanikwa ichishanda, asi masupermarkets akabva akwidza mitengo, rate riri kubva ranzi rakabva rakwira, zvinova zvakaaffecta vanhu vakati one day vanga vane mabond notes muri Zimbabwe. Zvakarewo matollgates uko kwakurambwa mabond notes muri Zimbabwe. Since government ngaipindire, another issue yakarizwa nevanhu yakachema nayo government zvainzi zig richakwanisa kutenga fuel here. The government ikabuda chiti they are not going to force fuel stations kuti vatore zig muri Zimbabwe. Tikaziva kuti munoona sei nyaya itudziwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya yataurwa napresident mucomment section kuti the government haisizopindira panyaya yekukwira kwemitengo yezvinhu. Tudziwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tabati mari tuletwa bado toki mosiko moja mtija bado kamla tupase tuletwa Sakatosha ni same Zimbabwe. Saka kuvureka tipinde kana msinga. Aitorina completely pe charge uti 90,000 bonds yawe. Tova da charge pa system apana. Kwa hiyo kubuda kati. Iva isi pari muZimbabwe 21 days asadzapera mari yakadzinoitwa after 21 days.